makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi zvakare pano pachibanda media. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Wokwamupurwa. As far as nas, I'm going to be your host munyaya yatinenge tichikurukura tiri kuno kunyabhira muri Zimbabwe. Saka taura kuno kunyabhira chibanda media tine nyaya yatafambira kuno yemurume anoti iye akasvika pakurohwa neveukama vaendawo kwa mambo kana kuti kwa headman. Kune nyaya yekuti panga pacha kupumana uroyi kutaura kuno murume atoti ndakarohwa zvakanyanyisisa, mbabvu dzangu dzikasvika pakutokuwarisisa zvakanyanyisisa. Saka taipano kuti tinzwe kuti chii chakanyatsoitika nezuva racho iroro aizosvika pakurohwa neveukama vaenda kunogadziswa nyaya kwa headman paita nyaya dzekupumana uroyi. Saka regai tipinde munyaya nhasi ndokuti ndanzwa makadii Tete Sokostina. Titange nekuti ini muzivise muri Zimbabwe kutaura naye. Ini ndinonzi Arnold ndinokunyabhira pakansela Rosario Chaurai MP Decide Manabva. Tinotenda rege tichipinda munyaya yedu ndofunga ndapa kanhoroondo kadiki chitanga kutaura muri Zimbabwe inoda kunyatsonzwa zvizere kubva kwamuri kuti chii chakanyatsoitika kuti nyinyi muzosvika kuti maenda kunogadziriswa kwaheadman wenyu asi makazopedzisira mava ikoko mavakurohwa zvakanyanyisa neveukama hwenyu achiita sekuti pane nhau yekuti paiva nekakupumana uroyi kaiitika ipapo. Tete Sokostina, nyaya yacho inotigwadze kutaura hangu pachitori nekuti ndiri muchitori pachii. Nyaya yacho inotigwadze nokuti mukati mekurarama meupenyu zvinhu zvangu zvinenge zvisiri kubatika zvichinetsa mukuita, ungava kuti kuroora mukadzi unoshaya kuti wamutadzirei, anongoenda zvichingoumburuka. Asi nokudaro ndakanga ndichingoti ndikafamba kwatinofamba ndiri kuudzwa zita remunhu mumwe chete, asi munhu uyu inini hangu handina kusvika pakugumbuka. Ndaingoti zvichida maprofita anopasanura ukama, handina kuita hanya nazvo kusvikira ndazosangana ndaona paibviswa zvimagondwa pamarange pane vana 21 anga vasingarohwi nasekuru Tasvo. Sekuru Tasvo ndo vakazotaura zita rangu vari mumweya mavo, vari muspiriti yavo. Ndopavakabva vati ndoda kutaura naanonzi Arnold. Ndobva vanditsanangurira nhoroondo vakati uya kumatare angu. Ndakaenda kwasekuru Tasvo ndikamubatsirwa. Ndapedza kubatsirwa zveshuwa ndakaona zvinhu zvangu zvaakuenda, asi muroyi akanga asati aita seabatwa. Saka ndakangoramba ndakanyarara ndikati aiwa veukama vamwe ndakavaudza, ndikavaratidza nemavhidhiyo acho akabuda paYouTube. Ndobva ndaramba ndongonyarara zvangu ndichingodaro, asi pakazoita kurwara kwehanzvadzi lastborn mumba medu. Ndenge ichiti ikarwara inosvikirwa nemweya unotaura kuti inini ndiri mwana wevaera ngano, ndinoera soko, ini chiziva kuti hanzvadzi yangu inoera soko. Ndopandakabva ndati kuna mukoma, mukoma kuti adii tambofamba, nokuti ndunga pese patinonodaidzira kwana sekuru kuti wakufamba, mana sekuru vangu hamuunganiwi. Kutoti muungano mukangoda kuita dare rinopedzisira riri ramatemo nematano, munotorovano itori history yeviolence yavanonayo. Saka ndobva tati hatingarega hanzvadzi chikuwara kudai. Ndofunga takaenda naye kwasekuru Tasvo. Sekuru Tasvo ndobva vataura mazita evanhu. Handizi kuti makasununguka here kuti nditaure. Alright, akataura kuti ndiri kuda Enos, anonzi Enos Mapisa naMercy Gwatidzo Mapisa vauye pano ndiwane tsananguro yematambudziko ari mumhuri, kwete mumba menyu chete, mumhuri. Kana vachitaura mumhuri vakutaura dzinza rekwaMapisa, vagotaura dzinza rekwaMapisa nevamwe madzinza evamwe vana vakaroorwa kuna masaidi, nokuti matambudziko acho ndikada kuti ndimatsanangure anotogwadza. Tina mai izvezvi vakarara vakastroke, asi ivava vatatu ivava vanoti Enos Mapisa, Mercy Gwatidzo Mapisa na Tobias Mapisa nemukadzi wake havasvike kana panorwariwa panoitika chinhu chese. Vanhu vanongoti kana pakanzi panoita vanondita kamukadare kawo kubhodha chechi
dare kwekuti isusu veukama vanoshaya kuti tadaidzira dare ukuku vachiti hakuendwi, ende vakaona vanhu vakaungana vanenge vachitonorohwa. Ndingatoziva saka ndakumberi kuti saka ukama hwenyu vakataurwa wacho hwakamira sei? Inosi Mapisa ndiye second born mumba mana mai vangu pavakomana. Ndangoti second born, ndiye second born. Kuna sekuru vakuru vanonzi Roni Mapisa. Ndo vane tsvimbo dzemusha, kana tichinge tatambudzika tunoenda kwavari totaura matema. Avo vanonzwisisa zvokunzwisisa zviya zvokuti ndotonzwa tsitsi negurupu riri kumashure kwavo, zvokuti patinoenda kuna sekuru Roni vanototaura kuti koma dai so inini handikwanisi vakomana muvaziva ava, ini handikwanisi, asi kana mune zvamunenge mangoita, kune zvamunenge muchitida munotidaidza takasununguka. Zveshuwa nyangwe tikaita chiproblem ndikavafonera, kana ipo pano pamunda vangu vanouya. Tidzoke kunyaya yedu, taenda kudare kwasekuru Tasvo. Taenda kudare kwasekuru Tasvo, musikana auya. Kwakanzi ndiri kuda Messi Gwatidzo naInos Mapisa. Ndiri kuvada pano, ndo vane tsananguro yezvinhu izvi zvandiri kuda. Zvechokwadi takataura sekuru kuti sekuru, isusu vanhu ava vanorema kudaidza. Tofunga tambozama makore nemakore hatifakwanisi. Sekuru vakati aiwa ndichavaenda kubatsira padare pangu pano, munovatora. Zvechokwadi sekuru takaenda vakatidaidza vakanzi maaredhi here kuti muende kunovatora. Tikati tava redhi. Mukoma wangu akabva kubhuwa. Tobva taenda mudare masekuru Tasvo. Zveshuwa yakangova phone call imwe chete kuvafonera. Zvakatondishamisa kuti paurwere hwese hwaitika hwemwana, ivo mai ava vaingonzvinga nzvera. Asi chinondishamisa pane zvese mwana, hanzvadzi yangu iyi vakadaidzira kuroora, ivo vakaenforsa kuti ngaatange kubvisa mombe yeumai. Amai ivava vari kubatwa. Zvandisati ndamboona muchikaranga chedu kuti munhu anotanga kuroorwa nemombe. Vakaenforsa mombe yeumai iyoyo, vakaenforsa tikamboita nharo, tikaudzwa nasekuru, sekuru akati inini uenda handimugoni. Tikati nai mukoma zvinoita here, tobvunza kwedu, mukwasha achibva apreswa kusvika ivo vakwira bhazi kuenda kuBuroya kunotorana nemukoma vachienda kumukwasha kunoti abhadhire mombe yeumai. Ndakashava kuti mukoma tange chimbotaurirana, asi ndakaona kuti pange pane nyaya dzekushandisirana kuti vagone kukondena mukoma. Vakaenda vakanoisa mombe yeumai yacho, vasvika muchikaranga chekwamarondera, pachikaranga chemazezuru, munhu achinge aroorwa kana pachibhadharwa mombe yeumai, mombe iya ibhadharwa iri mari inobhadharwa iri mombe. Mombe iyi ikazvara, ndo panozoendwa kunourayiwa mombe ichinzi yemadiro. Asi ivo vakaparadza zvese, zvokuti ikoko pakange pachigoyiwa zvinhu zvacho izvozvo, pakatoita dambudziko futi ravo, vachirwisana nevanin'ina vavo. Vakatotora magurosari ese amo ese, vakatora zvakanga zvifanirwa kunge zvichienda kune vanin'ina vavo, vakazviba zvese vakaenda nazvo. Aya marova anaya aBrenda Mary uya akazi ngaakupenda. Saka first track yavaiita handaiziva kuti yairevei, asi zvine zvinokuongorora nezvatakanga takuudzirwa nasekuru Tasvo, ndakaona kuti first track yange yoda kuti tipedze izvozvo tobva tatogadzira zvatinogadzira isi tosiyana nazvo. Saka vadaro vakaparadza yeumai, asi mumba masekuru mangu inini vasati vaitaura kuti inini ndine vana vokuti ndikati uyu Julia, uyu Messi, uyu Enifa, zvichange zvichibhadharwa kwa Enifa dzingava mombe dzeumai, zvinonopinda mumba muna Enifa. Zvichange zvichibhadharwa kwa Julia, zvinonopinda muna Sazita waJulia mumba macho. Saka Sazita waJulia ari mumba masekuru Roni, iye waMessi ari mumba maTobias wavanofamba naye. Zveshuwo paitwa mombe dzeumai dzevana vavo vese vakaroorwa ava dziri mumba maTobias, asi ivo vakanobhuloka kuti dzisapinda mumba maroni, ndobva vaparadza munhu. Asi pachikaranga chemazezuru chinotaura kuti kunoitwa mombe yemadiro, asi hapana chakaitika. Up to now musikana ndobva aenda kuchikoro, ndobva chatanga kutopresa. Ndofunga zvakatanga kurwara, arwara ndikabva ndati ngatimbofambai. Tafamba ndobva tambowana vamwe sekuru vanotibatsira, vainzi vaZumutu.
sekuru vazimuto vaya vakauya vakati inini handingakwanisi kugadzira zvinhu izvi pasina ukama hwemudzinzi. Ivo vakainsista kuti aiwa ini ndini mai, ndini ndinokumbirira. Kanzi aiwa mukwanisi kupindwa nezvekwamhepo. Ndenge nchida mukoma uyu kana kuti zvikuru kuru mukoma uyu ndo wandiri kuda kwete mudiki. Vakati ndinosara ndichiita sekuru. Zvichiwawo ini ndaimhanyawo ndichidhiraivha matrucks, ndakamhanya kuGweru. Mukoma anobva adzokera Buluwayo, ndobva tanzi todzoka musi wechitatu. Musi wechitatu tadzoka, tasvika paya musi wechitatu vadzoka, ndivo vauya nemwana ainguti akarara, akataura mhepo yairamba kuti handisi kuda munhu uyu nekuti ndiye ari kukonzeresa. Isi tikangoti mhepo, mwana pamwe ari kupenga. Yainyatsotaura kuti uyu munhu ndiye ari kukonzeresa, ari kutambudza vana vangu, handisi kumuda pazvinhu zvangu. Inga ndakakuudzaiwa nekuti mombe yehuma inoenda kwanhii, mombe yehuma yangu inoenda kwanhii. Vaitaura pamhepo. Sara pavana ndinhingi vakataura, kana pakufa kwavo mai vasati vafa vakataura kuti ndini kusara pavana endai kuna mai vekubhechina. Saka zvese izvozvo zvaiitika. Vakaenda kwaZumuto nobva vabatwa. Mumwe musikana akatora maaudio, vabatwa kudaro, vapedza musikana aenda, musikana abva ipapo. Musikana akanosvika akaita traunzi yekuti akapwanya-pwanya zvinhu kubudirira, kupwanya vanhu, varume vachitrai kumubata achirova vanhu vese, kupenga. Kwatotanga ini ndafonerwa ndiri kubheira, ndaiti tiri kubheira kochii, kwanza pano pakaipa, todawo transport, toda kutsvaga vanhu enforcement kuti musikana zvaari kuita pano zvinhu zvapera. Achitaura zita ravo, ivo havana kumbozoti vabva kwasekuru kuti vakabva totinonga kuNorton. Asi kuNorton uku ndisati ndakubata ndichienda kure, pandakamboenda ikoko ndichibva kuno, vakanendesa kune imwe n'anga yechikadzi yangene zvuma meso umu. Asi chikonzero chekuti vandiendese ikoko ndakachishaya, nekuti vakangonditi ndaenda ikoko ndatiregedza ndinoona mai, vakangonditi ndiperekedzewo kwakare, ndobva tafamba, tiri kungofamba. Tanosvika paya mvati pane amwe ambuya vandoda kuti ndione apa, sinzi kumba kuri kuitwa zvemakuva, pane zvandinoda kubvunza. Ndikati mbuya vakaita sei? Ndobva tatoona kachembere kacho kaine zimudzanga remupanje, kaine tsvina pakombo. Saka tangosvika tikagara panze, vakangozerana, ukazi uri saka agokuta kuonai. Ndobva tatosunga tikaenda. Ndikashaya kuti ngitaingi namai nimiwo vai. Ndakashaya kuti takange taingi. Takadzokera, ndobva ndaenda, ndazoenda wakubasa, ndakatanga kusenza. Asi inini ndaiti rudo, ende ndandine rudo. Pese pandaishanda, hapana pandaisingawape something. Ndofunga tese vana vamai vangu, vese vanoshanda vanotoonda something chavanonosiya ikoko. Asi ndiri kushamiswa, tazenge taenda kwasekuru tazviko, vakanga vabatwa vasutswa neshavi ravo, vakutaura kuti ndiri kupiwa mafuta, vamwe vachipiwa zvakawanda. Vazobatwa mudare maenda navo. Maini. Saka tapedza, ndofunga ndoda kuti ndange ndatidzokere kwasekuru. Takuchienda kwasekuru tasu. Sekuru tasu vakati endai mudaidza vana. Tavadaidza, vauya kwasekuru tasu. Sekuru tasu vati pindai apa, vataura mhuri, vabvunzwa vakati inini kana pamwe kana huri hwekutoti uroya handina, kana sikana huri hwekutoti ndakatotemerwa ndisingazivi. Kukanzi munotaura chokwadi kuda usiku. Kukanzi inini naMwari kudai so. Vakabva vapika naMwari kudai so, handizi kuti Mwari anozvinzwa ere zvekupikwa nevanhu vachiramba zvakadai. Saka takabva tadzoserwa panze, sekuti tasvanengana tikabva tadaidzwa futi, varamba, ndobva tadzoserwa panze, ndobva kwanzi alright, mhuri yese pindai. Takapinda, kukanzi garai apa. Takanwiswa mushonga umwe chete kwasekuru tasu. Pane mushonga wanotinwisa, tanwa mushonga iyoyo, tikanzi tichibudai, tichibuda, tsvimbo ichibvayo haina kunge yakapiwa munhu. Tsvimbo iyi inoiswa pakati pemhuri dzakaungana, vana mai vese, vanin'ina vavo, vana sekuru tange tiri ipapo, vanin'ina vangu, vana mukoma tange tiri ipapo.
tsvimbo yakanongedza ivo. Ende kunongedza kwacho hainonoke nokuti tsvimbo yacho yakabva vatanga kutomanifesta ipapo zvavanoita vachinge vari mubasa ravo. Ende zvokuti kana sekuru vangu chaichaivo vakuru kumba mavo havana nerumuro, mukoma wangu chaichai nanhasi anotya zvandakaona ipapo, nemazita aitawo, nevanhu vari kukanganiswa upenyu, kwete inini ndega, kwete hanzvadzi yangu ndega, kusvika nevana vavo vasiri kuroorwa. Ndomunga vane vana vatatu vanoti Melody firstborn akachatakaira akadzoka pamba, Peti Dereki akafa, ngofa zvisina tsarukano. Ende ndini madhezi wai apa pasina kana kanese ndini ndakamuviga Dereki, ndikaita zvese. Ndofunga vekwagwatidzo vakashamisa kuti mukoma wacho iye anogona kushanda basa reki waaviga mwana uyu aidze baba tafadza. Saka ndaviga Dereki, kana kuti rarama zvimwe zvacho tingazoona it's a long story kuti titi tikuenda kunyaya yekwasekuru Tasvo. Tapiwa patsvimbo, amai vabudirwa, vatanga kuita zvavanoita, hauchabudaka wabata tsvimbo kusvika zvapera shavirira yenu. Vakarara usiku hwese vachiita zvavaiita, vakangogadwa imo masekuru Tasvo vachingoita zvavanoita. Vanhu veukama vachiona ndimi munenge makagadha munhu wenyu. Hapana kana akati ada kuenda kuti akuda kuenda kuchimbudzi, ari kuda kuendeswa kuchimbudzi anoenda, kana unodzoka. Saka tapedza ipapo mangwana acho sekuru Tasvo nobva taenda tikamukira tikaenda kunoda kunotora sekuru wekumarondera. Tichisimuka kuda kuenda kunotora sekuru wekumarondera, motikari yenge nemabhatiri manyowani yenyowani zvishua yakangonyarara alongwe. Motikari yangonyarara kutizi koma motikari yaifamba unotrai kuda kudzima yaimotomatic kudai so no starting. Namhanya ndadzokera kwasekuru Tasvo ndanopiwa motikari yekuno Jumpstart. Ndapiwa imwe Land Cruiser ndasvika ndano Jumpstart. Ndobva taita rwendo kuenda kumarondera. Tasvika kumarondera, mukoma wangu wanga wataura nawo manheru kuti tiri kuuya ikoko. Yanosvika shasha yakaita se yakarara. Tikatosvika tikachingamidzana, tikagara imomo, tikatobikirwa tii, tikatomemawo mubindu ravo ravaitaura kuti takarima, tichitotendererawo. Tikapedza tikabva vageza, tichibva tasimuka tibva taenda kwasekuru Tasvo. Saka ivo munhoroondo yangu nekuona kwangu chaizvo munhu iye anga asingatangiki kana kutaura naye. Asi apa ndinonyanya kushayiwa kuti sekuru vakazvifanisa sei kuti tikwanise kutaura navo kuti tiende sekuru wekumarondera. Saka pavakazonosvika pasekuru Tasvo vasvika mai, ndo pavakatanga kuda kunyatsopepenuka kuti tambosvika sei pazvinhu. Vakutaura kuti inde pan'anga ndidi chichi, vachiita violence, vachitaura kuti hayi ndakidnapa, vachifonera vana vavo. Ndobva vasekuru vati aiwa regedzai munhu aite se abuda aende kana ataura kuti ndakidnapa. Asi amai ava havana kubuda, takasara navo kupedza nhoroondo yavo. Saka vapedza imomo, tapedza masekuru Tasvo takunodhismiswa, vakanzi vari kugerwa, vari kutemerwa nyora. Kwavakagerwa, kwavakatemerwa nyora, ine handina kumbosvika. Vakatotemerwawo nyora, vakanoitwa zvese, handina kumbosvika. Ende handina kana word randaida kutaura navo amai ava, nokuti vaiita kana maanonymous call ekunifonera kana pakausiku. Ndikakutonzwa kuti voice ravo ndaikata vachinipika, ndotori nemameseji avakataura kuti hamusati matanga mese muchapera. Hanzi hamusati matanga mese muchaita se muchapera. Tinopengerei? Tsananguro yavo yavanotaura vanobuda nokuti ndini ndakapika doro ndikafukidza mwana nejira dema. Vodzoka futi voti pane rimwe dare rakamboitika pavakamboda ivo vakatondiruma, vadaidza vari 3, baba Mapisa, ivo naTobias, vaida kuita dare kukuwadzana kupa Gwatidzo. Ndikati aiwaka sekuru mandidaidzira dare pano pagwatidzo ko isi ndine musha, kwamhere kumusha, kwachota kumusha, ko marige kuti tizvitwe mumusha mukicheni yambuya wezirombe, kana riri dare chairo chairo resvivo. Haina handimire dare rakadai. Ndobva ndasimuka. Pandakati ndichisimuka vakabva vamhanya kunovhara dhoo.
kaza uda toti jaira ngati murove ivo maini vari kubatwa vakasvika pakundiruma ndikati auraya ini ndi mwana ndachandokudzorera handi vachatakavaita asi ivo vanotaura kuti ndakapusha amai vangu inini yakubereka hanzi ndakavasairira saka hanzi ndakavasairira saka ndinofanirwa kutorika amai ndofunga kubvira nekubvira kuti ndakamboisa ruoko rwangu pana amai kuti chandaikwanisa kuti amai ndikaona pane zvimwe zvinhu zvemumusha zvinenge zvichiitika ndokwanisa kungobvunza kuti amai wapata kuti kuzvikamisira kuti sevanhu vakanga baba vashaya tisi tangita vana vavo saka tadaro vakandipikira futi mugoona amai ava ndaiva ndakavaisa pamedical aid yekubasa ndichivarapisa asi chakazondiita kuti ndichobvisa pamedical aid ndakandavataurira kati munoona ndabvisa amai vangu vanga vakupinda chechi yepostori yekwamarangi havadi zvemishonga saka inini vana mai vangu vese ndichakuti gore pamedical aid pane zvinenge zvimunetsa mbonorapwawo yopinza mumwe pachiteni chekuti pachipinda mumwe aba inini ava vakatostroka vakastroka vakaramba nekusandimhoresa nekusaita sei nekutonditsamura nekundiridzira tsamwa nekusandibata kana maoko pavanhu panenge chibata vanhu maoko panenge pafio amai vangu vari vapei vanomuvanzwisisa amai vangu vangu vari vapei vasati vafa asi zvinezvi nyaya dzavanotaura kuti dzinoda kuti ndiripe hanzi ripa amai vako ko zazoita seko ngondo dzamakange muchirwa kwese uku mai vasati vafa saka zvozongoti izvezvi dzakubatanidzwa futi ndamai vafa saka ipapo panoita kundikadza Sokostina saka nyaya yangu inini ndakaenda kudare mambo chakanyuka akanga adaidzira kuti huyai kudare dare iri ndiwo vakanomhanya amen vabva kwasekuru tacho asi chakandishamisa futi kuti vanonomhangara kudare ramambo chakanyuka asi ivo vanobva kwanyamweda kumhondoro ndokwatakanovatoora ini ndaitoexpecta kuti ndichadaidzona mambo nyamweda kuti makatora munhu munomusha watidza ane musha wake unomhangara kumusha kwatezvara kuti dare reitwe mumusha matezvara saka ndakaona kuti panga vane kamwe kachitsotsi kekuti vada kunombunyikidza dare ada kunombunyikidza dare nokuti dare iri riri kutongwa nana headman uyu ndivana sekuru vedu futi zvakare saka tadara kwawakazoenda kunotaura kwacho ndivana sekuru ndivana mukanyi ndivana usho wokunze kuno vantu vakabarikwa naHebert vana Kristu sekunze ndo mumusha macho muri kutongwa izvezvi asi ivo vari kwamapisa in one family nanakanda wasvika vana usho wokunze nana mapisa saka ndobva ndabvunza ko mambo dare rinogozouya richitongerwa kuno kwatidzane mushaka uyu indobvunza ndichadaidzwa nanyamwedei nekuti ndo kwakatakaenda kana zvizhinji mhosva ichinge yaparika inonzi kwayakaparikirwa ndo kwainoripoterwa asi vakachuza kuenda kwamaronde tasvika kwaborder church mambo akati aiwa hazvinei ini ndakungotonga nyaya vakatanga kupomera sekuru kuti ndimi makaendetora mukadzi unonzi zvisiri pamutemo sekuru vakati inini ndofunga ndosaka ndaita kuti muzukuru anga aripo ndiye ane tsananguro yekufamba kwavakaita ine mambo akati zvaita nazvo zvakanaka iwewe inozinda uchinyepa mukudzamba muchingotaura dzimwe nyaya chiregedza uyu ataure varoni uyu haana mhosva akangofanana newe wakangotorwa sokutorwa wakaita se wakaitwa nemuzukuru ndivana sekuru obva kwanzi chiuya iwe muzukuru titaure nyaya yako ndobatana kutsanangura nyaya ndatsanangura nyaya yangu mambo akandibvunza makwesini akati kuti akandibvunza kuti kosei menge musina kumbogara manoona vana sekuru muchivaunganidza ndikati makata kuvaunganidza makore hanzvanzi yangu yaane makore 6 ichingoita the same problem bazvafamaiva apa makore 6 waitaita maencounters ekuti vaunganidze vana vachiramba kusvika vataura mashoko ekutaura kuti hatiende kumba kwaronde handova ndiye mukuru kuti hanzi akabva ari kumusana kubva ndiripo vaakupinza nyaya dzavo dzokuti sekuru vangu vari kurwira nyaya dzeuchifi vakuru vari pamusoro pavo vari kuda kuvabvisa kuameno whatever elimination ava kuseenzesa
vachita bypass vachitofambira nyaya yekusvika izvezvi kumarodhi vakaunza akachadiwa kuonekwa ikoko because hakuna munhu anofambira uedman ari one kunoenda mhuri. Saka vakabva vatanga kuisa weye yekuda kueliminata mukuru kuti mubva ndiripo zvatisingazivi zvinototi kaja mumuri kuti sekuru Roni vanonzi mubva ndiripo akabva ari kumusana nemunhu wemwana ari namba handisi kuti 6 namba 6 kuti mukoma ndiye munhu akauya ari kumusana. Takazvitaura pana mambo akabvunza kanzi handinambozvitaura tikati zvavo zvinonetsa sekuru munenge mataura zvinhu muramba munoziva sekuru vane vakambosvika pano ndikavaurayira ndakavatorera jongwe renge riri panapa ndikati ndamodya vachirwara kukwadzana vakatanga kungotaura kuti musha uri kutadza kugadzikana nemhaka yekuti Inosi akaromba namai Eriza mai mukadzi wavo kana ndikafa handidi chamai Eriza handitori kuchiona chamai Eriza ndikuudzai mazukuru ngasekuru musada kutamba nepfungwa ino imimi mairwisa vanhu musha muchitaura kuti muna Inosi muchitaura kuti Inosi akaromba muda kunditapa mukadzi sekuru vanyo inde hatipoi jongwe munodya zvimwe zvenhaurwa dzakaita dzinozitaura kana muchida dzinodaidzwa matare kumusha tofamba totaura nezvinhu izvo ndosekuru vari pamhanya kunomhanyisa futi vana Inosi vari kutaura kuti Inosi apumwa uroyi. Saka imimi muri kutinyepera natashu wenyu ndofunga vagwatidza vakataura kuti tashu zitsotsi akaromba akanoromba kuMozambique uko haana chaanoti rinoda mari harisungwe nemamonya this and that zvetaurwa tiri paizvi mudare mamambo vachiudza mambo ukanzi inini ndakatenga tashu kumubhadhara kuti abate vanhu ava ndigokwanisa kuteka sekuru tashu anobata ega tashu haatengwe tashu anokuitira zvinhu kana uchinge watambudzika nyange usina mari tashu anokubatsira okuenda kwekutienda unotsvaga mari. Ndinoshama mwana vanoti vakaudzwa kunzwa tashu vanototaura kuti tashu anodhura. Ini ndakaenda kunobatsirwa kwa tashu ndisina kana senti kusvika ndakuenda kunotenda ndakuona zvaakuuya ndabatsirwa natashu a7 andasomepore. Saka tadaro manje ndakuchipa nhoroondo vakapa nhoroondo yavo ini ndakuchipa nhoroondo yangu. Mambo akati iwewe uri kuti wakangomutswa wakangonzi chichi kuvana zukuru vari kutaura kuti wakati wabikira tii ukatoti takuenda. Saka nyaya dzako handisi kudzidzisa muri kupesanisa nyaya so ndatotaura nyaya iri straight ukazina mambo aiwa alright inini kana mati tashu ane zvaakaita kana kuti ndiri kuda tashu auye pana abvisezvo vakabva tashu handitomunhu ndopa vakatanga kutaura zvimaallegations dzavakaita izvo ndopa kwanzi aiona mambo inini ndine kwandokwanisa kuti endai kwamusikazivi mese mochisimuka amai vangu vakati nine gumbo rangu iri handitsike panganga asi inini vanondakizwa kuti ndakafungidza mwana mbezedema handi zvinhu zviri kuita nechehuroi ndini ndakaromba kwambozi ndakarombeswa namheno sekuru wangu ainzi baba tapiwa wangu vari mumusha waisvikirwa nemudzimu kwanzi ndiwo vakandirombesa zvese izvozvo zvaikuuya maallegations achiswa patiri tikataiwa kana muchitaura zveuroi zvinofambirwa saka ngatifambese mhuri asi panoramba anenge achingoita tumatare twawo turi outside family tusinani. Saka tataura kuna mambo ndakangosvika inini ndakarohwa pagotsa vakatanga dhima Eriza vakasvika vachindikuva kungonepama kumusana komambo chii chiri kuitika ndiri kutotsanangura kuti chii chiri kuitika ndikunzwa ndatorohwa nechinhu kugotsuko ndakabva ndashaya simba ndokunotona ndichinodonha kudaro pandoti ndanoti simuke ndatoona kuti yatova hondo kuti ndizvinunure tikakunobhatana nouyu ndarohwa futi apa kurohwa zvokuti saidi rangu rese chiveve ziso rangu iri rakatomboita kwaoptician akatotora maresauti akatirai kuti andiverengese mapi zvokuti ndakapedzera ndakutoverenga ndiri padhuze for fun akataura kuti maruziro aita saidi ziso rakanzira akanyora marizi dzake ndokutawo kumahuseko akanyora papu dzangu dzese idzi dzakatyoka idzi
dziri kurwadza kana ndichitofema kana kupinduka kana ndichida kutaura ndikutonzwa mene ndikuda kutozarira. Ndiri munhu anoshanda kuita chiindigenous kufamba netraki yandinayo apa tipa kuti ndiende kubasa. Saka ndiri kutadza kutosenza kana mumunda chaimo chaimo kuti ndidaiso kuti ndichisakurira zvinhu zvitondirema. Saka ndakaendesa nyaya iyi kumauseko. Ndakuchinge ndatakwa naMelody akatanga ndiMairiza naBernard naTatenda vanova Tatenda ndisefuri vanova yanzvadzi naMelody naPeti navamwe anonzi sekuru Godzi Mutosho naivo baba Eliza naivo sekuru Inos. Ndo vanhu vakandiataka. Vamwe vakanga vachibatsira hauzoona nokuti unenge uchirohwa chimburepure erwa nevanhu vesivana. Saka kuchitonzi urayai mai vangu inini Mesigwatidzo vachitaura kuti urayai mukati mupani pano muchari paBoda Church Clinic nekudare rakazoitwa paBoda Church paina pakliniki Bushete pakliniki kanzi kandai mumochari. Saka nyaya takaendesa kumapurisa. Taendesa kumapurisa kumauseko mapurisa ndakaarikuita nyaya yangu. Ndobva ndaenda ndokutanga ndakanzi nyora rough draft. Kana usina medical report hatikwanisi kuita sei kuvhura docket. Ndobva ndati alright it's okay. Ukanzi asi ungangoti pamwe hatina kubatsira ichingoti patingonyora papepa but this is not it's a sketch draft. Haipinde padocket unozouya wogadzirisa. Ndopandakauza kuti ndakarohwa nevanhu vakawanda kanzi hatiri kuda vanhu akakuisa deep cut handizika nemunhu akatanga kuti kurohwa. Ndopandakataura kuti vanhu vakatanga kundirohwa Mairiza ndivo vakatanga kundirohwa mbama kuchizouya Bernard achitirohwa nechiro Tatenda ndiye akazondirohwa handizi kuti chii changakabata chakabata tsemuraka. Ndobva ndazorohwa nananhingi kanzi aya vamwe vese uchazonyora mufinal docket. Asi chakazondishamisa ndakaona mupurisa uya akundondifonera kuti panapa pane ma-conflicting statements ekuti kamadhoketi hauzonyora zvakakwana rawakatanga hanzi pepa. Ndikamuudza kuti bvunza mupurisa ari ipapo kuti zvizvi akanyora izvozvo. Akatonditi ichi tiri kunyora tinyore vanhu vese ava uchazovanyoresa mudhoketi. Saka adaro akanditi alright tazvinzwa ndiri kumirira tsananguro yamambo yajedman chakanyuka. Vakanga vaenda kumedical checkup kwaMutare. Vakangouya vakapa umbo hwavo ndobva ndanotora vanhu. Jedman vakauya vakandiudza kuti ndaendesa kumausekwa nyaya iyaiyayi ndasvika ndikapa umbo hwangu. Ndobva ndamufonera akati handisati ndaenda. Ndingomufonera asati aenda. Ndikati ndikudawo nhamba yamember in charge wepamausekwa. Ndobva handiti handingakupe nhamba yamember in charge. Inokosha kuti ndingopa munhu wese wese. Ndikati aiwa handisi munhu wese wese kana tine nyaya yepamausekwa. Saka ndiri kuona kuti kana ndiri kuona time duration atakwa musi wa 26 ndikauya ndikaisa report musi wa 27 musi wa 28 ndikaisa ndikafinisha with everything kuti nyaya inge ichitorwa 26 January. Ndikabva ndaenda ndikafinisha zvese zvinodiwa mukati imangomirira mambo muda kunoiti effecta maarrest. But ndakashamiswa ndichifonera mupurisa akati ndiri paBoda Church nditori nevanhu ivavo vatatu akati ndaita mainvestigation ndiri kuita mainvestigation handikwanisi kuti ndisunge vanhu ndikumbira kuti vakwana. Ndikuziva kuti vanhu vacho ava vachakukwana here kungonokwana vega kana kuti vanotorwa nemapurisa vachiendeswa kumasero. Kuti mimi pane shungu dzenyu nyaya iyi haisati yanyatsowa musati manyatsoona mafambisirwo airi kuitwa nevemutemo. Vemutemo ndo vari kunyanya kunyunyuta zvikuru kuti iye zvinezvi ndakakwara medical report yangu iri kunyatsotaura iri kunyatsospecify. Handina kunotenga kana dhokita ndakaenda kugovernment hospital ndikaenda kunodiwa chakuti unotora medical report isina chekuita neni. Izvezvi handisi kukwanisa kushanda mbabvu dzangu dzakatyoka idzi. Ndikarima stere kana kuti ndichakohwa ndichaita chii basa rineri ndatova nehotera.
ndakutoda kutotsvaka munhu anomubatsira. Saka mahuseko haisi kukwanisa kuhendla nyaya iyi. Ndakafunda mupurisa vari kuita nyaya akanditaurira kuti haundidzidzise basa. Ndikati but mange matora 3 vamwe vari kuHarare, handii vaizodaidzwa iva vachiuya vamwe vakaungana, muchavaunganidza rini? Saka ndenge ndambofunga kuti ndimbokumbira kuna naASCOM kuti pamwe vangabatsira vana ASCOM marume kuti vangabatsira panyaya iyi, vataurewo namemba ichacho kuti vakwanise kuti nyaya ifambiswe negwara, nekuti chandiri kudai mataredzi munoswa, nekuti mambo akatomirirawo futi nyaya yekuti ndiyapedza kutongwa mupolisi iye uzodaidzira danho ravo, nokuti vakasvibisa nzvimbo yamambo. Kundirova ndichitaura namambo pamberi, handizivi kuti kusora kwakaita sei, kana kuti nditi vanhu vanobva munyika ino here, kana kuti kuDRC Congo kwatoziva kuti hakunawo. Tanzwa nyaya yepamurondo kana kubvunza kuti saka neveukama pari zvino zvakamira sei? Neveukama pari zvino kaseksheni kevatatu ivava vanoti Inosi Mapisa, Baba Eriza naMai Eriza, nevekwagwatidzo vana Mesa ndo vasara, asi the entire family, 3/4 yefamily iri kutaura kuti tinoda kufamba, nokuti zvinhu izvi hazvizi zvekutanga. Hondo idzi hadzina kutanga kurwa ipo pano, kuna nasekuru vakaenda pasi vakadzirwa hondo idzodzi dzokuti ndapafawo, nanhasi vatori pasi zvotoziva kuti uyai rusa. Inini ndaana sekuru Tasvo, aiwa, kana ini tinoda kwandinofamba nako kwasekuru Tasvo ndokwakuita kuti tive nechivindi, nekuti sekuru Tasvo vanondivherekera zvakawanda zvaiitika pano, zvekuti zvimwe zvacho handingakwanisa kunge ndichikutsanangurira, asi pandakangobva kwasekuru Tasvo, aiwa, pasisina. Aiwa, tinotenda tanga tichinzwa nyaya yenyu, chichemo chenyu mati imimi muri kurwadziwa nekuti pazvakaitika izvi makati orega ndiise kune vemutemo, nekuti vakaita mamatoenda kumabvuma kuenda kwaHeadman kwacho kwamamaenda, asi zvisinei mhuri yenyu yakasvibisawo dare, zvakarewo mapurisa haana chaari kuita. Imi makakwadzwa mune maripotsi aminawo. Saka tinongovimba kuti muri Zimbabwe ndiyo nyaya tanga tinayo tiri kunoko kunyabhira, mukoma vachitsanangura zvakaitika musi wacho, kuti dionewo ukama hwavo hapana kuwirirana kwakanaka, vakasvika pakurohwa neukama vachinzi iwe wasimudza mai vedu ukaenda navo vakanopfumwa uroyi. Asi vanotaura vachiti asi mainini ava kwese kwatafamba, mainini ava ndovanongosvika vachitaurwa matara vanenge vapinda, asi murume wavo wamainini nowo vana vavo vakati aiwa wakatora mudzimai wangu nanong'ona sekuru tisina kutenderana, saka ngatinotongwa inyaya iyo. Saka nyaya yakazoendawo kwaHeadman. KwaHeadman ikoko ndokokatanga bongozozo, murume ndosvika pakurohwa neukama, asi apawo chichemo chake muri Zimbabwe chekuti ari kuti ndokumbirawo kune vemutemo vari kuonawo neruzhinji rweZimbabwe vanogona kumubatsirawo nyaya yake ifambiswe zvakanaka, awanewo justice, ava vakamurohwawo vabatwawo nemhosva. Saka ndo nyaya tanga tinayo kuno kunyabhira. Ndinokutendai muri Zimbabwe nekuona chirongwa ichochi pano paChibanda Media. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Chisare zvakanaka. Ndini wenyu Celestine.